Madokachere wabi yangu tauya nadzo nhau dzozuwa rokuzvitonga kuzere kubva kuwachena Independence Day nyasi rogore rino ra2025 ipapa tiri kuti #Zimbabwe8045 pakanyangariwa manduwe nyasi rikaitibva tandopinde nayo iyoyo ipapa mvura yaita kurikitana nzvimbo yogokwe manduwe yanaya kwaHarare nokubulawayo haiwa ishoma yaita kurikitana kugokwe manduwe yaita kuwaratidza pachena kuti imi palibe chisvinu munyika medu muno wakomana matope anga ariko idina yawe unobva waita kuona kuti kana kuriko kusekiwa nayawe ndiko kwanyatsa kuitiwa chaiko apa wakuru wehurumende nemazigumotika yawo makuru ukaona mazigumotika makuru akunyura kutadza kutekaira mumugwagwa nokuda kwematope manduwe woziva kuti paita kunyangariwa pasi paguta mvura zvokudando kuwaratidza pachena kuti imimi munoda kunyepera kunge makangwara asi muribe kungwara tafara chaizvo kuti zvaitika iwo wega newakuru wacho wariko rikaiti kuona zvedu kuti wachaita sei nokutoti pasvinuba ipapa pakaita kunyangariwa panga patoburika dzimotika mavhidhiyo dzimotika dzoZANU-PF dzakaita kuita mutsara manduwe kuti zviya zvinoita masvosve mukanga akamira achitekaira hawo akadungamidzana manduwe ndo zvakaitika ipapo asi wese panga pali bari kutekaira nokuti mugwagwa uri kunyudza uri kudhirikira tikati right ipapa chimbongwai kuti isusu vanhu kana tichitekaira munzvimbo dzakadari tinongwa sei tikati kam yawe waita hawo wanoita kuti fananidza idino dzimwe nguwa nhandare yobhora yakanzi takawaka nhandare tikabva taisa zvokugarira zvochimanjimanji mandiwe panga pakanyangara zvatadza kana kupedza zuva rebodzi aidina yawe rikaiti rambe richibvunza kuti mari iyo yakabhadhawa imari yakabhadhawa kugadzira chinhu ichocho nokutotika ukaona chabva chatogwa nyasi chaiye palibe kana chimwe chinhu chamboitika imari yangoenda kai mari yenyika yangotekaira mhanduwe ichingoenda hayo palibe kana munhu mubodzi ari kuita zvinhu nayo rikaiti rambe tichizviringa kuti wachazviita sei wachazvipedzera papi ipapa ndipo unoona ana Chabangu wanga wariko waari kureketa mhanduwe wachipembedza kurumbidza nokupa masoko nomanyawi kuna Mnangagwa nehurumende yawo kuti kwai vari kuita zvinu Chabangu madhuku Linda Masarira wakomana ndipo unoona kuti idi kunzoku kunonzara tsvinu iri kuita kuti vanhu vafunge kuti ndikaimba zvinoita kuti ndiboye chokudya manhoko ndinenge ndakona wobva watoona kuti pachiribe chinhu baba heno wakomana kana tikaramba tichidari kuti tinosvika rini nyasiwo wechidiki wanga wari kureketa wakomana wakati makore 45 pachirungu okutongiwa anoZANU aita kuvhiringa zvinhu wamwe wari kureketa kuti wakomana takandoitawo tiribe kuita zvakanaka zvokuti takaboyawo nguva yekumbosenza wamwe wari kuti tiribe kumbosenzawo kana zvinoita kuti titambire mari inoburika pamudhuri maATM wamwe wari kurwadziwa mhanduwe kuti wakomana waribe kumboziva kuonawo iwo maredhiyo nemaTV kudzimisha wamwe magetsi chaiwo kundoita kuringira kwaHarare unobva waita kuona nayawe kuti nyika yedu ichatoda kutomboponesiwa chaiko nayawe kuti zvinhu zviite zviri nani nekuti palibe chizvinu pakaita kunyangariwa wamwe vanhu vomuZimbabwe vari kunzvimbo yeBritain vaigenda kumuzinda weZimbabwe kuLondon vachienda kunoratidzira ikweyo kuti kwai ZANU-PF ngaichibve yakundikana yazvitadza rikaitione kuti zvine zvimwechere zvazvichaita ipapa waMnangagwa wanga waripo wachipa mureketo wawo asi munondoziva mumatope imomo kwaina Mnangagwa vanhu gorekai kupezvedzewa kwai gorekai kukaisiwa muchienda pese pese
padande mutande muchindokaisiwa kuti muite zvinokuroesai, zvinokuwadzisai, hede regai tirambe zvedu takazviringa kuti zvichasvika kupi zvichasvika papi tinenge tichikunyepai. Kwaita tsaona mhanduweyo zvitima, chitima chinobva South Africa chichienda kumapopoma kuVictoria Falls cherovhosireyo imi zvakaita kunyangarawo komana. Changa chine vanhu vanosvika 47 pachirungu. Idina yawo zvaita kuhwadza kusvinu chaiko zvavhiringa. Ipapa charowana chimwe chitima BBR chinotakura zvinhu. Mhanduwe pakuwara vanhu 13 zvareketiwa nemapurisa. Unobva waita kuita kunyara chaiko kuti mukore uno zvitima zvinoita kutungana musoro kohoko naye mhanduwe. Kuti muite zvokuti zvitima zvigare zvichibva zvazikana kuti aiwa iwe chimbomira mwapfuurewo iwe enda nokumarijo iwe enda nokumanzere. Pakaita kuoma wakomana unoita kunyara kuti wakomana nyika yedu ichazoitawo nyika chere. Hino mabuja rekai tigoramba zvedu takazviringa asi zvinorwadza. Kwaita imwe vhidhiyo yaburika yanzi kwainja nozuro yotsaona yakaitika apa kuBet Bridge. Vanhu vakaita kuti kata. Hino kuti ndiarini iyo rikaiti goramba richiferefeta asi hei pakaita kunyangariwa. Pano gonyeti, pano bhazi, pano dzimwe motika mbiri. Zvazviri zvisvinuba mhanduwe. Unondoona wega kuti apa pachiribe chizvinuba apa. Asi rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinodini zvinoenda nopapi. Mapurisa agotoreketa kuti kwai kuno vamwe vanosvika vatanhatu vakapfa nozuro patsaona yomugwagwa kuKaroi. Wakomana dziri kupera batsaona dzo mhanduwe. Iyo nguva inoi idi iyo vanoita zvokushinha vanobva vaita kuita kumera zenze chairo zvinorwadza. Rekai tirambe zvedu tichizviringa asi mweya yewapfai ngaizorore murugare. Mangwana zuva rekutamba bhora, izuva ewakomana Green Fuero vari kutamba bhora noZPC Karibham. Rekai tigogonyepai kuti zvinenge zvichakaira sei ipapo. Tikaringa yedu dziri kuitika pasi rese. Omotoso vanhu vachewa gomutano mhosva akati bhinya waye wadzimai vanosvika vatanhatu. Watiwo tiri kudaba kusangana nomukuru wachuchisi woNPA Shamira Batoi. Kwaye akatiita kuti taya kutumburudza mumatope chaimo. Ipo palibe mvura yekuti tisambe. Rekai tione kuti zvichaperera papi zvichaita sei. Nokuti tinenge tichikunyepai. Ipapa wakuru wehurumende yeJapan vari kureketa kuti tikuzvidaba zviri kureketiwa naTrump. Wakuru wehurumende ngavareke kugoita kufungidzira kuti wakaita zviri kudiwa naTrump ndokuti Trump aite musvinu. Trump aribe chisvinu chaanoda kuita. Iyo Chinawo hurumende yayo kwai ipapa yatoti tichadaba vaKristu kuti vauye koparidza kunyika kwedu kuno. Zviri pamutemo kutorambidza zvachose. Wakomana pakanyangariwa apa kwai kuita kwaizvozvi zvazviri kuita zvizvi kuda kurambidza kuti yawe wachimbidze kusvika kuti wamboone nguva. Kuno vanotadza kuziva kuti nayawe kana yawe wada hawo munhu anotomungwira apinda muChina otoparidza obva aburikapo kare. Kaka zvinoitika nayawe kayo Peter akaitiwa sei kundonzi iwe muka uburike uende kwakutoenda. Ndozvazvinoda izvozvo. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuti yawe wachaita sei nazvo. Apa izvezvi wakomana kwai anonzi Terence Howard agoti ndiri kuda kutanda kuburikawo padande mutande ndichireketa zvakanyangara zvinoitika kuHollywood Studios. Manduwe rekai tirambe takavhura ziso ipapo pakaita kunyangariwa tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Apawo kuAmerica vanhu vakuchema manje izvezviwo makambani vanga vari kuseenzewa vanhu varibe mapepa okugara muAmerica mo
kunotamba ati ndikuda kuuya kokukuta wese. Wari kuenda kumabasa, wari kuramba wakaita kuzvipfikira mhandiwe mukati kati chaimo wari kudaba kana kuzikana kuti waripo. Ipapo ndipo unotoona kutoti paita kunyangariwa. Regai tione kuti wachazvipedza sei, wachazvikona sei. Pawachatanda kusaya chokudya nekuti kuribachiisa musitoro, ndipo wachafungapo kare kuti takaita kuzvirumisa hedu nechokuchera tega nini. Aiwa, regai tigumire pano paNyasi Mabuja. Ndini wenyu mhandiwe onawo.